even mumba chemubonde chairo ndakatonzi aufanira kutonge uchidhimanda zvinhu izvozvo kwandiri aufanira kuchidhimanda zvinhu izvozvo iye peche zvake ndi anokuudza kuti ari kuzvida here ende zveshuwa kana akuzvida yanototi ndasunungurwa chiuya handitika pane mumwe mutauriro waanoita manzwi makagara so ndotodzingwa ini pamba anokuti tibve pano saka nini pano pandaitsuwo zvimwe ndobva pamba bhosi pane matauriro awakaita pane mhepo ipa yakambonditaurira inini ichinditi hanzi ukada kutopota uchita nharo unoziva kuti mhepo inouraya ndikati inouraya kuita sei asi mhepo inouraya ndakati inini zvazvokuurayana here asi kuziva kuti mukadzi wangu zvanzi zvokuti mukadzi wake izvo ndo zvakwe mhepo ndechirume ya regai nditaura ndichiti panouya inoti ndiri mhondoro kouya imwe inoti ndiri mbada iya haisati yataura asi yakangotaura kuti then kubva pauya iyo nyoka shato kwozoita beta kwozoita manjuzu 1 handitika ndaudza ana tezvorangu kuti pane zviri kutaura 4 izvozvi zva5 zvese mbada yekutaura mbada haisati manjuzu futi shato yakauya ichipopotera inini utanzi kuramba uchipopota chi kwandini ndoka yakauya chete pa saka nindaenda ndikaudza manjuzu. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.